Mushure mekunge RBZ Reserve Bank of Zimbabwe yabuditsa mari yerudzi rwemazigi yavari kudedzera iyo kuti inoshanda zvemhando yepamusoro ende mari iyoyo yakabhekwa negoridhe. Ndo mari yemunyika yedu yeZimbabwe. Ndiri kuona panapa kuti nezuro kwakange kune muchato wemwana wavakuda kwashe Tagwirei, asi zvakaitika kumuchato wemwana wavakuda kwashe Tagwirei, ndiri kuona panapa kuti ivo vakuda kwashe Tagwirei mushure mekunge mwana wavo mwanakomana achata vakamugamuchidza mari kana kuti muso cash inosvika iyo 2.5 million US dollars sechipo kana kuti segift vachifarira kuchata kwaakaita nezuro. Ndikuona zvekare kuti vakazomupa 33 hectares dzeland dzinokosha mari inosvika iyo 15 million US dollars. Ndikuona zvekare kuti Vascott Sakupwanya vanova ivo MP wekumabvuku webato reZANU-PF vakabva vabuditsa chipo chemari inosvika iyo 500,000 US dollars cash. Hapana kana zigi zvekare rakabuditswa pamuchato iwowo. Ndikuona zvekare kuti vaObey Chimuka vakabuditsa mari inosvika iyo 275,000 US dollars cash zvekare. Hapana kana zigi rakabuditswa pamuchato mumwe chete iwowo. Ndikuona zvekare kuti vaWicknell Chivhayo vakabuditsa mari inosvika iyo 250,000 US dollars. Hapana kana zigi zvekare rakabuditswa pamuchato iwowo. Ndikuona zvekare kuti vaGeorge Guvamatanga vakabuditsawo mari inosvika iyo 250,000 US dollars. Ndikuona panapa kuti total amount yezvinhu zvakabuditswa nevanhu vandataura vari palist iroro iri kusvika iyo 20 million US dollars. Hapana kana zigi rakabuda pamuchato mumwe chete iwowo. Ndikuona zvekare kuti mutungamiriri wenyika President Emmerson Dambudzo Mnangagwa vakange variko kumuchato mumwe chete iwowo, asi chipo chavo chavakagamuchidza mwana wechigananda kana kuti mwana wavakuda kwashe Tagwirei. Ndikuona panapa kuti hachina kubudiswa papublic, hachina kutaurwa, nekuti tinonyatsoziva kuti paitoita zhowe kana kuti muromo waitanga, asi handizozivawo zvangu kuti imimi semacitizens enyika yeZimbabwe munofungidzirawo kuti mutungamiriri wenyika President Emmerson Dambudzo Mnangagwa vakabuditsa chipo chakaita sei vachigamuchidza mwanakomana wechigananda kana kuti mwanakomana wavakuda kwashe Tagwirei. Ndo mamiriro azvakaita mhuri yeZimbabwe kuti imimi muchiudzwa kuti shandisai mazigi, mari yemazigi imari ine simba kana kuti imari ine power yakabhekwa negoridhe, ende ndo mari yetinofanira kushandisa munyika yedu yeZimbabwe. Izvo zvigananda zvega zvega kwezvinosangana kana kuti kumafunction azvo zvinopfachura ma-US dollars. Ameno kuti imimiwo munoti kudii nezvinhu zvakaita seizvozvi zvinenge zvichiitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe, nekuti tikada kutarisa tinoona kuti vanhu vese vakaswera vakaungana kumuchato uwowo. Tikuona panapa kuti vanhu vanotoshanda muhurumende yenyika yedu yeZimbabwe. Mumazuva apfuura pakabuda mazigi, ndo vamwe vanhu zvekare vaifamba vachiadvertisa kana kuti vaidzidzisa vanhu kunaka kwemari yemazigi kana kuti kuva nesimba kwemari yemazigi, asi ivo pavanosangana vachiita zvinhu zvavo tikuona panapa kuti hakushandiswe mazigi mamwe chete iyayo. Ameno kuti munotiwo kudii nezvinhu zvinenge zvichiitika munyika yedu